This poem welcomes you to Great Zimbabwe University. The home of excellency, your excellency, this poem welcomes you to Education 5.0. This poem welcomes you to Science, Technology and Modernization. This poem welcomes you to Innovation and Industrialization. Education content is what is found in the local environment. This poem is not about education. It is about production, creating jobs. Kuwakanika kwetu brick upon brick, brick upon brick, your excellency. Takayenda, this poem. 5.0 imimba ina mapacha. Pacha tipanika pacha. The Zimbabwe's industrialization agenda will be born. This poem is against celebrating certificates. This poem is celebrating skills acquired. It is the design and the purpose that make us in this poem. 5.0 yapavana mukana wokushaina munyika mavovo orebwa ndiana achatambira zvichemo roma inere pakamiswa zviwanikwa zvavo vakasanganisa nenjere dzavo munotiwo ne25 dzamatiyo chaisatambira zvichemo bodo vasikana vasitarina mwenje chikomba chaitenderedza dzimba dzavo. Speaking and complaining will never transform Zimbabwe in this poem. Rugwaro goti kunzwana kuita in this poem 5.0 chiti kudzidza kusingadzidzisi innovation and industrialization kwakafa. Tikati dzidze zvatambodzidza zviyadza kumboedza. Pada kuedza tingasimudzai Zimbabwe masvingo nekuti nyika inovakwa nevende vayo. Excellency, thank you, Chief Chatima.